Muriye Zimbabwe makadini. My name is Jackie. Manumba nari kuongorora nyaya dziri kupisa paZimbabwe. Ndafunga kana tichiita zvinhu zviri public dzine dzimwe nguva. Tofana kuita zvinhu zvedu nemazvo. Kuzi pane nhau yashupa anzi pane vasikana vedripi. Wigi yakazongodonha papublic vari pafront TV. Sisi vakazongodonhedza wigi zvokuti nemumwe wavo vanga vanaye ka baba vakazotadza kuzvidzura vachiseka. Mukoma wangu vanoseka ivavo zvokuti vakazotadza kuda kunyatsa kuprezenta zvavaida kuprezenta vaakuseka. Sisi vadonhedza wigi. Saka hama vadikani ka dzimwe nguva kana tichienda papublic tofanira kungopfekawo zvinhu zvinongoita kuti tisazomakise. For you, his plans are to prosper you, bring you to an expected end, but your life does not. Oh my god, bruh, we gonna keep this, nigga. I can't even reach it, bro. This is beyond embarrassing. Wait a minute. Yo, my name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you for your support. Love you guys.